Daima uya baba, daima uya baba, mariwe daima uya baba, daima uya baba, godana daima uya baba, daima uya baba, mariwe daima uya baba. Our show today, where we bring you the National AIDS Council HIV and COVID-19 webinars, where we look at issues of HIV, issues of COVID-19 as well. Those two are interrelated, and we are in March, which is Women's Month. Being Women's Month, we are looking at issues that affect women. We do know 7th March, it was International Women's Day, but the whole month we are celebrating women. We are celebrating the successes, sacrifices that are done by women. And today we are privileged. We've invited Madzimai abva kukereke yechipostori kuti tinge tichikurukura isusu pamusara penyaya dze-HIV, sexual gender-based violence. Kune zvakawanda zvatinowanzonzwa zvichinzi zviri kuitika, and kazhinji kacho kana tikatarisa kunyaya dzevemachechi tine zvakawanda zvatinombonzwa vachipomerwawo zvakare chinzi izvi zvinoitika, izvi zvinoita sei. Saka tati aiwa pana kuti tivataurire, regai vauye tinge tichijekeserana tinyatsonzwisisa kuti zvinofamba sei. Tiri kutarisa isusu nyaya dze-sexual and gender-based violence within the church. Isusu pano tina Mai Zambu vari ku-second kwangu, tiri ku-left nechekure kwachona uko. Toita zvakare Mai Aniva vanouya vari kwekupedzisira, Mai Machazire ndove chipiri padhuze neni. Toita Mai Damiano vari padhuze neni. Vana mai tinokuchingamidzai kuchirongwa chedu cheNational AIDS Council HIV and COVID-19 webinars. Ehe, tingati imimi mungatitsanangurire, ndotanga nemi Mai Damiano, nyaya yemhirizhonga mudzimba mukereke zvakamira sei? Nyaya yemhirizhonga mudzimba inenge yakawandisa kasawano waunodurira pamoyo. Then toenda kukereke, mhirizhonga dziri kuwanikwa zveshuwa kumakereke, asi zvinotoda kunge une waunokurukura naye, nekuti ukaramba wakanyarara zvinoramba zviri mumwoyo. Saka kereke dziri kukubatsirai sei ipapa? Kana muri kuti dziriko kumakereke, ndivanani vari kuita, ndivana baba? Kumakereke dzinowanikwa tinobatsirika nekuti isusu kukereke kwedu tine polisi yatinoti vatungamiri vanoona kuti pachechi pakamira sei. Kana wasanganawo nezvamatambudziko awasangana nawo, ndavo unoenda kunovaudza ivavo, then ivo vanozosvitsawo kumapurisa enyika ino. All right. Ndoya kwamuri Mai Machazire. Maybe tanzwa kuti kuchechi kwenyu kurungonzi kereke aiwa kune zviripo zviri kuitwa zvatinenge tichimbonzwa sevanhu tichifunga kuti aiwa hazvisi kuwanikwa mumakereke. Maybe chimbonyatsa kuti tsanangurira kuti imimi kereke yenyu inonzi chii, uye zvainovimba nazvo zvainoti izvi ndo zvedu zvatinoti zvinotitsanangura sekereke ndezvipi? Tanga ndinoti kereke yedu inonzi watumwa wekutenda, Apostolic Church.
tauya inonzi zvinhu zvatinosangana nazvo mukati mevatumwa wekutenda. Nyaya yesex violence irimo kutangira kudzimba chaiko. Ini kana uri mumarriage inowanikwa nyaya yesex violence, ukambunjunikidzwa bonde sex violence, then ukadzvinyirirwa mukati memba sex violence futi zvakare. Then toenda kuchechi. Kuchechi nyaya idzi dzinowanikwa ende dzakazara. Tinosangana nadzo. Nyaya hombe iriko ndinoona kunge iri kuvanhurume. Vanhurume ndo nyaya hombe iri kwavari, nokuti vanhurume isusu vanhukadzi zvakafanana kunana mufundisi, madhikoni, maprofita anogona kuti pfimba isusu vanhukadzi. Then hatikwanise kuzvitaura kana muchechi dzimwe dzenguva. Kana usina kukwanisa kusheya kune vamwe zvinhu zvekuti unombunikidzana muupenyu hwako. Saka isusu kuvatumwa wekutenda iri nyaya yesex violence takagadzira bako rekuti kune vanhu vanenge vakachimirira izvozvo. Kana wasangana neproblem yakadai unonotsanangurira kune vanhu vakadaro. Ndo mamirira zvakaita. Ndakuchiuya kwamuri mai Machaziri. Imimi mukuenda kuchechi, muri kuchechi kwenyu ikoko kwatanzwa nezvamunomirira, mungati kana takatarisa nyaya yedambudziko rekumbunyikidzwa kwemadzimai, mati masangana nazvo, mune vamati maona vachisangana nazvo here? Zvakamira sei kwamuri imi semutezo wekereke? Mai Machaziri. Mai Zambu. Sorry, mai Zambu. Kuchechi kwedu isusu semadzimai tine bumbiro redu reruwadzano. Kuriwadzano kunowanikwa madzimai oga oga. Kana tiri kumadzimai tinodzidzisana kuti sekunge munhu wambunyikidzwa antitika, tunoenda todzidzisana kuti vasikana wakambunyikidzwa zvikadai zvikadai, toudzana kuti kana dambudziko rakukurira tine nguva yekuteura semadzimai. Tateura semadzimai toenda kuvatungamiriri, kune mapurisa echechi akangomirira chechi. Anditi tasvika ikoko tovaudza, tavaudza nyaya yedu yekumbunyikidzwa, tinozofamba nayo kuenda kumapurisa enyika iyi. Kana mapurisa vari muchechi, mapurisa emuchechi aya ndevapi? Vatungamiriri. Apa tombonzwa kuti vatungamiriri vacho ndo vanenge vachimbunyikidza zvakanyanya. Saka vanozosarudzwa kuti vaite mapurisa pakudini. Kana varivo vari kumbunyikidza zvinofamba sei muchechi imo? Alright. Aiwa, taunyatsai kutakurisa vanhu vanyatsozvinzwisisa izvozvo. Kati mapurisa acho anenge asiri kuvarume chete. Kumadzimai anowanikwa. Kana neni ndiri pano ndakamira semupurisa. Saka mhosva mukange maitonga munoita sei nemunhu? Maiona kuti uyu murume uya kana kuti mukadzi uyu ambonyikidza mumwe wake, mudiwa wake, zvinofambiswa sei mukereke? Tisati tamboita hedu dambudziko revari mumarriage. Asi kumashuroko tine mwana akamboripota nyaya yake. Akaripota kuvatungamiri. Auya kwatiri semadzimai kaendawo kunana baba, then mwana akaperekedzwa kumapurisa kunoripota. Izvozvi nyaya yacho itoriko kukoti. Alright. Ndouya kwamuri mai Aniva. Takatarisa kereke yenyu nenyaya dzekurapwa. Tinoziva munyika muno vana vachinge vachizvarwa vane mavhakisini aya vanobayiwa. Handiti pavanonzi endai munobayiwa nhomba, endai munoita sei. COVID yakauya, tinonge tichinzi chikurudzirwa nehurumende kuti endai munobayiwa mavhakisini aya. Kuchechi kwenyu zvakamira sei? Munobvumidzwa here kuti muende? Munowana rubatsiro rweutano kubva kunana mukoti nemadhokotera? Zvakamira sei kukereke kwenyu? Kukereke redu revatumwa vekutenda tinobvumidzwa kuwana mavhakisins ese zvawa nechekuita neutano hwevanhu. Hatina chatinorambidzwa kuti tisaenda kunoonekwa kana kuzvipatara. Tinobvumidzwa zvose zvine chekuita nehealth yemunhu. Tinobvumidzwa kunge tichienda kuzvipatara. Ko zvekuti munhu anonamatirwa opiwa mvura kana kuti opiwa matombo zvinofamba sei izvozvo?
Isusu sechechi yedu hedu hatishandisi hedu matombo asi mvura. Mvura tinoshandisa mvura inonamatirwa sezvakaitawo Moses, tsvimbo yaMozisi. Mwari vakaisa simba paravo patsvimbo yaMozisi ikaita minana. Ndo zvimwe chetewo nezvekuti muzodziwa waMwari anongonamatira mvura iyoyo kuisa anointing kuti mvura iyoyo izoshanda semashandiro akaitawo tsvimbo yaMozisi. Toti inini ndine HIV ndauya kukereke kwenyu ndikapiwa mvura ndinobatsirika? Zvinenge zvakuenderana nekuti pamwe pacho chirwere zveshuwa chinenge chirimo mumunhu zvekuti zveshuwa chirimo zvisiri zvemweya yetsvina. Kune mweya yekuti inogona kurwarisa munhu kumupa kana cancer kana HIV chaiyo. Asi kana zviri zvemweya yetsvina munobatsirika muchishandisa minamato yamunenge maudzwa kunzi shandisai zvakati nezvakati. Titoriwo nemamwewo matestimoniwo akatomboburukwawo muchechi medu. Ndoda kuanzwa iwayo, ndachitoda kuzobvunza izvozvo kuti mune vanhu here vekuti munoti aiwa uya akauya zvanga zviri zvemweya yetsvina zvikabva. Mungatitsanangurire ipapo, ndingade kuzonzwa kubva kune vamwe futi nenyaya yematestimoni iyoyi. Alright. Pa HIV hangu hatina munhu watakati taonake. Pa COVID? As pa COVID, yes. Pa COVID zveshuwa. Variko vamwe vaitobatsirwa through masophones vatori kunze kwenyika. Vaingoudzwa minamato kuti shandisai zvakati nezvakati zvaiyereswa kana kuti kunamatirwa through pafoni, through cell phone. COVID yotoenda? No, zvazvine period yekuti aishandisa minamato iyoyo kusvika kwemazuva anenge atsanangurirwa, angave mazuva 3 kana mazuva 6. Asi tichitozoona mugrupu munhu achitoti ndinoda kutenda Mwari, ndakarwara neCovid ndikabatsirwa neminamato yakati ndikapora. Vanga vasingaendi kuhospital here mai Damian? Ndida kutarisa iva vanhu vari kuvazoporeswa neminamato wepafoni. Vanga vasina kuenda kuhospital, haisi COVID yangoporo here? Tiri kuzviisa sei kuti titi aiwa izvi ndezveminamato? Sei ndiri kuvhunza kudaro? Takaita vamwe vanhu vakatoshaika nekuti anenge achiti ndapiwa munamato nemuzodziwa waMwari saka ndakunamatira COVID. Saka zvekuzonzi chienda kuchipatara kana kuti imwa mapiritsi akati handichaita nekuti ndapiwa muteuro ndo wandiri kufamba nawo. Kuchipatara vamwe vaienda havo, but kune vamwe vanonzi baba Aminta vatori nefamily yavo iri kumukadzi wavaishanda kuairport. Family yese yakarwara neCovid. Family yese yakarwara neCovid. Asi vakatobatsirikawo through minamato, because isusu taisaziva kuti ndo zviriko mazuva acho kwanga kune lockdown. But waitozoona vakunyora mamessage kuti zvanga zvadai, asi nekuda kweminamato mhuri yangu tasunungura. Ndo pandiri kuti ndokuda kukumbira kuti ndizive, ndakuuya kwamuri mai Machaziri kuti muri kuzouti munamato papi pekuti toti kana kuti iCovid vangoibatwa hawo COVID vakapora vangu vaine utano. Tiri kuzoti itestimony yemunamato papi, zviri kuzobva papi ipapo? Yes. Isusu kuchechi kwedu tinoti munhu anoenda kuchipatara, handiti wasvika kuchipatara unosvika wotestwa COVID, handiti watestwa COVID kana kunge wapiwa mushonga, handiti tinoti ramba uchinwa mushonga wako. Asi munamato tinoita sei? Tinokupa uchibetseridzana nemushonga waunenge wapiwa kuchipatara. Ndo patinozoti munamato wakaita sei? Wakabatsira, asi treatment yaunenge wapiwa kuchipatara unenge uchishandisa. Ndofunga muri yeZimbabwe ipapo panyatsojekeswa, manyatso kuzvinzwa. Hanzi kwedu kuchipostori kana tiri kuti munhu arapika COVID, kana kuri kuti tiri kuti warapika HIV, mukurwara ikoko kunogona kunge kwauya asi pane mweya wetsvina unogona kunge wauyawo. Tinonamatira ipapo. Munamato uri kuuya kubatsiridza zviri kuitwa nanachiremba. Mishonga yawapiwa unenge uchinwa, tochinamata kuti aiwa kaMwari chiremba yapa mwana uyu mushonga, handiti ndizvo? Chiitai kuti ushande, kana paine mhepo ngaichibva itize. Aiwa, ranyatsojekeswa iroro.
ndochienda pane imwe nyaya yatinombonzwa zvakare, ndofunga ndochitanga pamuri mai Machazire, nyaya yechipostori nemadzimai akawanda. Ndinotenda. Kwenyu zvakamira sei? Bumbiro rekereke renyu rinotii panyaya dzewanano? Kwedu kuchechi yedu yevatumwa vekutenda hatibvumidzi barika, hatibvumidzi kana munhu akazoitawo barika muchechi. Mukadzi wechipiri wacho hatipfekedze uniform. Hatimubvumire pamutemo kuti aite zvinhu zvemuchechi, nekuti mukadzi anenge auya zvisina kodzero. Mukadzi wekutanga ndiye watinoita kuti apfeke uniform yemuchechi, ende hatibvumidze vakadzi vakawanda mukati mechechi yesungano redu. Tinotenda. Alright, ndo bumbiro renyu zvarinenge rakaita. Saka nhai mai Aniva, aiwa mai Zambu, nditange nemi. Tichitarisa isusu hurumende kana nemamwe maorganizations vanenge vachitaura kuti pawanano ipapapa isati yaitika, vanhu vanokurudzirwa endai munovhenekwa kuti muzivane kuti munhu akamira sei, ropa rake. Tine HIV tinonyatsokuzviziva, asi tichirevawo zvakare kuti kunyange munhu akanonzi ane HIV hazvizvi zvokunzi muri kunzi mudi murambane, asi zviri kunzi mochiziva kuti pamuri kuroorana muchaita bonde rakachengetedzeka, muchaita sei. Nyaya yeHIV testing vanhu vasati vachatiswa nekereke, tichienda ipapo munochatisa here vanhu vasati varoorana, kana zvizvo zvokunzi vanonobvisa pfuma, mune zvamunoita here sekereke kuti vanhu vange vakachengetedzeka? Alright, isu kuvatumwa vekutenda, mukomana nemusikana kana vachifambidzana sezvinotaura hurumende kuti vanhu vanofanira kuenda kunoteswa vari mukomana nemusikana voziva pavamire. Zveshuwa ndo zvinoitika kukereke kwedu. Kana maenda mateswa maresults enyu imi muri vaviri mawirirana, isu chedu kutsigira vanhu vaviri nekudhisaidha kwavo kwavanenge vaita nemaresults avo avanenge vapiwa kuchipatara. Isu chedu tinozongobatanidza vanhu kana vaenda kunobvisa pfuma kumba kwevanhu, abvisa pfuma chedu kuchechi tunoita munamato wekubatanidza kuti vamai nababa. Ndopedu patinogumira, hatirodze vanhu. Ko pekusaina apa munosainisa futi mune mamarriage officer zvemutemo zviya zveregistry zvekuzonzi uyu muchato 511 uya wehurumende? Hongu tinawo ende tinotozvikurudzira muchechi medu kazhinji. Muchato tinotosainisa kana pana arikuda kuchata. Chechi yedu ndeyeMasowe asi inochatiwa. Zvese tinoita mukereke yedu yevatumwa vekutenda, hatina chatisingaiti. Zvakangofanana nemamwe machechi. Chechi yedu hainyanya kukoshesa kuchipostori kunyanya zvinoita mamwe machechi. Tipo ipapo tiri pakukurudzirana zvakanaka. Saka muri kuti mamwe mapostori ayanenge achikurudzirana zvisi? Pane vamwe mapostori ari kukurudzirana kuita vakadzi vakawanda muchechi. Of which unoona baba vane vakadzi 5 ende ane vakadzi 5 vanaiva vanogona vari kuma15 years achinzi ndamurotera. Oya achinzi ndiye hato mukadzi wangu. Zvinhu zvatisingabvumidze kuvatumwa vekutenda. Ndichazodzoka ipapo panyaya iyoyo yemachild marriages nekuti tiri kuluza vana vakawanda vechidiki. Aroorwa ne15 years dzamuri kutaura idzodzo obata pamuviri, muviri hausati wakura, mwana pakudhilivha paya oluza upenyu hwake. Ndoda kumboti timbokontinya nayo yenyaya yemarriage. Ndichiuya kwamuri mai Aniva, inini tiri mutezo weReformed Church kana kuti muchiziva inonzi Dutch. Ndowana wandinenge ndichidanana naye kwenyu ikoko. Munomubvumidze here kuti aroore munhu asiri mutezo wemukereke menyu? Zvakamira sei? Tinotenda isusu hatirambidzi kuita kuti munhu aroorwe nemunhu waanoda. Saka kana kunyange munhu abva kune rimwe sangano achiuya, kana angave murume akauya kuzoroora kune sangano redu isusu achibva kune rimwe sangano risina kuita seredu, tinotendera kuti vanhu ivo vaite sei, varoorane nekuti ndiye waanenge achida. Sarudzo yavo yavanozova nayo ivo vari vaviri after varoorana kana kuti vachata inenge iri yavo. Munozondisungira here kuti zvino zvawachiroorwa nemunhu wemukereke medu waakuchiuya waakupinda kuno, tinombozvinzwa zvichimbenge zvichinzi zvinotinetse izvozvo, kana waroorwa chisiya yako chechi chiuya kunoku,
murume wauya kuapostolics kana kuti ndochitora hangu murume wangu ikoko kuapostolic ndakuenda naye kwangu uko zvinofamba sei? Tinotenda isusu hatidhonze munhu kuti uya nekuti waroora kuchechi kwedu, kwete. Sarudzo yavo ivo vachati kana kuti varoorani vari vaviri kwavanozoda kuenda vari ivo vanozvisarudzira vega. Hativambunyikidzi kuti uyai uyai ivo zvisingavaitire, vanoita kuda kwavo ivo. Ndakuchidzoka kwamuri maidhamiyano, takatarisa nyaya tambotaura yandati tichadzoka nayo, nyaya yemachild marriages, yevana vanorodzwa vari vadiki. Tinoziva imimi semapostori mune sangano renyu ramunosangana zvakare nemamwe mapostori amuri kuti vanorodza vakadzi vakaita sei, vanodii. Munewo here mukana wamunomboitawo kuti munombogarisana pasi kuti ngationeranei pamwe chete titarise kuti nyaya idzi dzakanakira zvipi, dzakaipira zvipi, ivo vachikuudzayo kuti aiwa isi tinozviita nokuti zvakanakira zvakati, zvakanakira zvakati, muassociation yenyu iyo yamuri? Chipostori semapostori vacho vanorodza vana kana kuti vanodii havawanzosangana nemapostori kana patinoita misangano yemapostori paya. Asi patinoonwa mukana wekusangana nevamwe tinenge tichitozvidzidziswa, naivo vana vacho vanenge vari kumayuthi vachitodzidziswawo kuti kukura kwakanaka, matambudziko anozosanganwawo nawo amumba, mhirishonga dzese dzodzo yasarudzo yako kupinda mumba uri mudiki, kuri kuda kwako kwete kwekuti kuda kwevabereki. Mai Machazire, totarisa isusu nzira imwe inokurudzirwa pano pasi rese, noti muZimbabwe chete, yekuti tizvidzivirire kuutachiwana hweHIV nemamwe maSTIs akafanana nana gonorrhea nana syphilis. Kunenge kuchikurudzirwa kunzi 99.9% mukashandisa makondomu nguva dzose nemashandisirwo anofanirwa kuita amubate HIV. Chechi yenyu yakamira sei panyaya yekushandiswa kwemakondomu? Isusu kuchechi kwedu tinozvibvumira. Zvese zvinoitwa munyika yose tinozvibvumira. Hatina chatinoramba. Munhu anofanira kudzivirira upenyu hwake. Ndo chinhu chikuru. Munhu anofanira kuzvibata paupenyu hwake. Munamato tingakupei asi chikuru ndechekushandisa uchichengetedza upenyu hwako. Ndo chikuru chacho. Ndizvozvo. Mai Aniva, makambovhenekwa ropa. Kana makavhenekwa ndoda kuti mutitsanangurire kuti makaenda zvanga zvaita sei uye zvakafamba sei? Okay. Hongu ropa ndakavhenekwa. Ropa ndakavhenekwa vekutanga ndanga ndine pamuviri. Ndikavhenekwawo result yakabudayo iri positive. Ndobva ndazovhenekwawo zvimwe zvezvokungotedzera vamwe kuti apa pari kuvhenekwa ropa vanhu vanenge vakambopicha matenzi chichi. Ndobva ndaenda ipapo futi, ndobva ndavhenekwa ipapo. Mama kuenderei mambovhenekwa? Matiriza kuti yakaita positive kana negative? Negative, all right. Apa mama muchingoda zvakare kuenda kunonzwa kuti ndichiri right. Ko mai Zambu, nyaya dzekuvhenekwa ropa takatarisana neHIV, mati mambozviita here? Ipapo ihongu vanhukadzi isu kazhinji kunovhenekwa ropa tinowanzoenda kana tazvitakura. Kashoma kuti uone munhukadzi anongomuka angoti ndakuenda kunovhenekwa ropa. Kazhinji tunoenda kunovhenekwa ropa tine pamuviri nekuti tinenge tichida kuchengetedza vana vatikatatakura. Dzimwe dzenguva kuti uzowanikwa uine utachiona, dzimwe dzenguva unenge wakauya nababa, dzimwe dzenguva unenge wakauya namai. Saka patinozoenda kunovhenekwa ropa takazvitakura tinenge tichida kuchengetedza vana vatikatatakura kuti ramangwana ravo rive rakanaka. Mune kurudziro here mukereke yekuti inenge ichinzi
vanhu ngavaende kunovhenekwa ropa ravo, nekuti kazhinji kana tichaura nemachechi apa tichambotarisi kana kuti mapostori chete, kereke yose zvayo, nekuti vanenge vachiti kuti munhu azonzi HIV yauya pane munhu abuda mumba akaenda kusaiti akanoitsvaga, zvinova zvisingakurudzirwi nekereke. Saka tinowana kazhinji kacho makereke anenge achihwanda nyaya iyoyo. Imimi kukereke kune kurudziro here yekuti mese vana baba naamai garai muchiziva pamumire? Tiri kunzwa apo maizambo varitaura kuti aiwa ndakazoenda ndinenge ndichienda kazhinji tiine pamuviri, asi ministry National AIDS Council inogara ichidza kuti kana kaviri pagore kuti uzive kuti zvakamira sei. Mukereke muri kumboita here hurukuro kana ikutenyi kuti aiwa mai 1 baba 1 murume mumwe mukadzi mumwe chete ndokuti musabate HIV, pasina kowo yekuti aiwa endai munovhenekwa? Nekuti haisi HIV chete, kunyange mafuneral police tinokurudzirwa kuita. Mukuru wedu anotikurudzira kuti tizviite zvezvakuenderana nemunhu neupenyu hwake nemumba make kuti vanotora sei utano hwavo. Asi kuchechi tinenge vanotaura, vanenge vatotitungamira vatotaura kuti endai kumapolisi, ana handina mari inozokubatsirai, endai kuzvipatara nguva ichiripo. Yes, ma'am, just muchida kuwedzera. Hongu tinozvikurudzira ende tinozviparidzira kuti mukadzi nemurume after 3 months munhu ngaaende unotestwa azive paamire, ndochokwadi chizere. Hazvisi zvinenge zvichikonana here neshoko kana kuti kurudziro kana donzo rekereke zvinofamba sei? Ini ndoda kuti tinyatsokutaura chokwadi nekuti munoziva pane zvinonzi izvi ndo zviri right, tositazo zvinonzi izvi ndo zviri kuitika chaizvo chaizvo mukereke. Isu muchechi yedu yepostori tinozvibvumira zvinhu izvi. Hatina patinoti tingatibati, tinobvumira kuti munhu anotestwa azive kuti akamira sei, whether une nhumbu whether hauna. Nekuti uchagara uchamirira nhumbu after 10 years, wazoita nhumbu iya unogona kuwanikwa waane chirwere. Saka munhu unofanira kungwarira ugare uchinotestwa uzive paumire. Tinewo here mukereke mitezo yati yasumuka ichitaura kuti inini ndine HIV, kana varimo zvinotorwa sei nekereke? Mai Machazera. Vanhu varimo vane chirwere ende tinovagamuchira vanhu ivavo, tinovagamuchira seisusu tisina, tongobatawo semabatiro atinozviita vanhu vakangofananawo nesu. Kana munhu ane chirwere hazvizi kuti tinomusema oro kana kuti tingamusarudze pazvinhu zvemuchechi, kwete. Tinofanira kungoita zvinhu zvakafanana, nekuti kunzi waane chirwere hakuzi kuti ungatadza kurarama panyika kana kuti unotadza kuita zvinoitawo vamwe vanhu panyika. Ndizvozvo. Maizambo, ndochiuya kwamuri. Takatarisa isusu kuuya kwakaita COVID-19 yakabata sei kereke yenyu yechipostori? Tiri papo COVID-19 yakabata vanhu vakawanda kuvatumwa wokutenda, asi hatina kurasa tariro kuti COVID-19 yatibata. Tikaenda kuchipatara tikanopiwa mushonga, tikadzoka tikagara pasi tikanyengetera. Kunyengetera kukumbira kuna Mwari kuti mushonga yatapiwa kuchipatara ishande neruoko rwaMwari riri patiri. Aiwa, mashoko akanaka. Ndichada kuzonzwa ma-experiences enyu mese kuti makaenda mukavaccinatwa here, zvakafamba sei? Asi tisati taenda ipapo mombotiimbira zvakare timbonzwa kamwe kamba. Haasi zuva rese ratinosangana nevanhu vekereke. Nhasi tiri kutoti Mwari ari pano akanyanyisa nekuti vazodziwa vake vari pano. Chimbotipai futi kamwe kambo timbonzwa. Mune rudo Baba, mune rudo Baba, mune rudo Jehova, mune rudo Baba, mune rudo Jehova, mune rudo Baba, mune rudo Mune
COVID vane rudo, Jehovah. I was looking at my colleague Maslin there giving sign language in terms of the song. Yes, I could see she was enjoying. Ndodzoka kwamuri sekutaura kwandaita ndandichida kumboti ndinzwe tanzwa isusu namaizambu kuti COVID-19 yakauya mukereke yanga irimo. Ndiri kuda kunzwawo kwamuri my experiences enyu ekuti kusangana neCovid then kuzoenda kuvaccination zvakafamba sei, manga muchitya here, manga muchiita sei? Tongotangira pamuri maita miyano tichienda. COVID yanga yakabata vamwe, inini hangu kumba kwangu hainawa yakabata. Vanhu vakavaccinatwa, inini akatanga kuvaccinatwa murume wangu nekuti nindaityawo zvaitaurawo vanhu kuti hechi but ndakazozviperawo takunzi kuchechi kuchange kuchienda vanhu vakabayiwa then ndakabva ndazonobayiwawo. Vacho vairwara vamwe kunyanya vaizviwana kubasa nekuti kuchechi tata tisiri kuenda. Inini mumhuri yangu tese takabayiwa. Kuchechi tinozvikurudzira kunzi munhu wese ngaabayiwe. Ende panhau yeCovid payakambogara stereke COVID tichigara kudzimba tisingaende kuchechi, mukuru wedu akabva angotinyorera pamameseji kuti asina kubayiwa haadzoke apinde muchechi, kana usina kadhi haupinde muchechi. Ende zvakaita kuti wazhinji wakwanise kuita sei kubayiwa, nekuti wazhinji vamwe vaitya. Mumwe aiti akaenda kuchipatara akanobayiwa ane zvaainzwa naro, saka zvinhu zvakazotipa shungu yekuti mukuru wedu akabva angotaura kuti hakuna anopinda chechi asina kubayiwa. Yes. Ini kumba kwangu, baba wekumba kwangu vakabatwa COVID. Asi takararama pamwe chete, ini navo nevana vangu vaviri. Baba vaifukira, ini nevana vangu tichifukira. Taifukira kuseni, masikati, manheru, katatu pazuva. Baba vachinwa mushonga yavo, isu tichifukira nevana vedu. Makaita sei kuti imi muzvichengetedze kuti musabate COVID? Ndofunga vamwe vangada kuziva kubva kwamuri nokuti kazhinji kacho vanhu vanonetseka naizvozvo kuti zvinonyatsofamba sei. Ipapo ndinongoti inyasha dzaMwari, nokuti baba namai vanosheya semubhedhi, asi ini handina kuzvitarisa kuti mumwe wangu abatwa COVID. Regai tichinje rumu kana kuti timuvhe tibve pano. Takangoti baba vachizvinatira, isu nevana tichizvinatira. Baba vachinwa hawo medication yavo. Kazhinji tinonzwa vanhu vanenge vaita COVID pane kamwe kakusarudzwa kavanenge vakuita kana kuti kakutyiwa nevamwe munharaunda kana kuchechi kana kupi, vanhu vanga kuti yanyatsopora here apa. Vanhu vanenge vachingoita makambosangana naizvo here zvokuti vanhu vanga vachiita kakukuzezai kuti zvino kana kuti hamuna wamakaudza zvakangogumira pamba penyu? Ini ndakaudza vanhu vese vekuchechi vanozviziva. Takangotora mutemo kuchipatara kwekunzi munhu akanzi 14 weeks asati akusangana nevamwe. Isu taenda kuchechi tafukira, baba vaisara kumba kwe2 weeks vasingaendi kuchechi. Isu tichienda kuchechi tanatira, ivo vosara vonatira. Alright. Okay. Ndakuchuya kwamuri mai Aniva, experience yenyu paCovid-19 zvanga zvakamira sei? Chekutanga baba vakatomboibatwawo vari kubasa kwavo, ndobva vanzi vaende paisolation for 2 weeks. Vakadzoka kumba, tikagara navo, ndikazivisa vana kuti ndo zvava pana baba. Taishandisawo malemoni waya kunatira, tikanopuwa futi mishonga kuzvipatara tichishandisa. Taimeka sure kuti makuseni tainatira imba yese nemanheru. Asi baba havo havana kwavaenda, vaingogara vari mukati vaisabuda havo gedhi. Inini wacho ndichibva ndazoibatwawo kubasa kwandaenda kwanga kusina kwandoshanda hakuna mavhikiro. Ndakangobatwawo ndinayo, tikangoita zvimwe chetezvo pakarwara baba ipapo, zvokuti pamwe pacho ndaitotya kuti ndichipinda mumba vana vaitondimhanyira kutoda kundimbundira. Pamwe pacho ndaitoti ndichitori panze kana kuti ndasvika ndaisirwa mvura yacho yekutostima ndiri panze ndisati ndapinda mumba,
ndaizopinda mumba ndasitima ndichinosangana nemhuri. Asi ndinotenda Mwari kuti mhuri yacho hapana akanditambudza kuti azorwara hamuna kumbosangana here nestigma yekuti vamwe vanenge vachitya munharaunda? Zvanga zvakakumirira sei? Vamwe vanenge vachitya zvishuwa, asi hatina zvatingazviita nekuti inenge yatobatwa kuti iripo zvechokwadi. Vamwe vanenge vachizviziva kuti zvishuwa pamba apa pane murwere ari kurwara neCovid. Saka iye munhu ndiye anenge akuona kuti nini ndinotya here kuti ndiende pamba apa, kana kuti ndozvipira hangu ndisvike ndiwanewo zvandiri kuda, zvinenge zvakuenderana nemunhu asi achiziva kuti ndozviripo. Mumwedzi uno waMarch tiri kupemberera nekungofarira zvese zvinoitwa nemadzimai yatiri kuti isusu Women's Month. And chimwe chechinhu chinotaurwa nemadzimai chakanyanya inyaya yekuti marights avo anga achingorespectwawo. Kana tiri kutaura marights tiri kutaura kuti hatisi kuti mai vakunoti ndini musoro wemumba imomo, asi tiri kuti pange paine kungodyidzana kwakanaka pakati pana amai nana baba. Imimi kukereke kwenyu, kana takatarisa nyaya yemarights emadzimai, kana takatarisa even marights amai ekuti vanokwanisa kutarisa iwo kuti ndiri kuti inini samai ndiri kuti maybe ndoda kuita mwana 1, baba wachiti ndoda kuita vana 2. Kazhinji kacho kana kuti ndoda kushandisa family planning yakati, samai ndofanirwa kunge ndichizvifunga. Aya vanoti kana vachitaura pachirungu vanoti sexual reproductive health rights. Zvakamira sei mukereke menyu kana takatarisa different rights atinenge tichiti anofanirwa kunge aine madzimai, kunyange even marights ekuti mai vange vaine property chaiyo, zvese izvozvo zvinomira sei? Ndotanga nemai Damiana. Pamarights chechi yedu kunyanya hainyanyi kupinda mukati medzimba dzevanhu. Ndochekutanga, marights evanhu mumba mavo aripo pakati pevanhu vaviri, mukadzi nemurume. Respect kava pakati pevanhu 2. Ndikakwanisa kurespecta baba, ivo vachandirespectawo pawo marights angu sezvakakodzera. Kana kwakuchechi, marights sevakadzi tinawo, tinobvumirwa kumira pamberi pevarume tichitoparidzawo, tinobvumirwa kuita zvese zvinoitwa nemamwe madzimai kune mamwe machechi. Yes. Ini marights totangira kumba. Yes. Kumba zvinofanira kupa rudo murume wangu, kotera respect. Tikagona zvinhu izvozvo mukati memba, zvinhu zvedu zvinoendeka. Then toenda kuchechi. Kuchechi tinofanira totocelebrate mabirthdays, tinocelebrate kana kudatira kuchechi kana kumba tinocelebrate, hatirambidzwe. Zvese zvakana vanograduate muchechi medu tinopemberera. Aiwa zvese tinoita. Okay. All right. Pari pamarights isu semadzimai tinotenderwa kana kumira pamberi pevarume. Tine musangano yatinoitawo semadzimai. Ikodzero yedu yekuti madzimai tunge tichiungana tichidzidzisana, nyangwe kuronga chaiko mukereke. Tinonzwa vana mai tipeiwo njere dzenyu zvamunenge mafunga mukereke kuti ifambe chechi, mai kuti chechi ifambe ndimai, pasina mai hapana chinofamba. Isu vanototipawo kodzero yedu nekunzwawo marights edu kuti madimati kana matatikadai tikafamba tikadai zvinhu zvinofamba. Aiwa, zvinofadza. Mai Aniva mune zvekuwedzera? Hongu, pamarights apa kumba kana kuri sekumba tinongo apply zvatinodzidzisana tiri kuruwadzano. Kuruwadzano tinodzidzisana kuti seshoko raMwari parinotaura kuti mukadzi ngaave pasi pemurume wake, asi patinoparidzirana zvinenge zvisingareve kuti mukadzi zvaave pasi pemurume, murume akufanira kumbunyikidza mukadzi. Tinenge takufanirwa kuti tipanane ruremekedzo. Inini ndikapa baba ruremekedzo, baba vanondiremekedzawo. Then tamuchechi
mucheche marights ayo arimo kuvanhukadzi sezvambotaurwa. Tinopiwawo nguva yekuti tinomira kuparidza, then kune madzimai anoprofita vanopiwawo futi nguva iyoyo marights avo edu isusu madzimai tiri muchechi. Then poita zvakaita se tingati utungamiriri hwedu, madzimai anokwanawo muutungamiriri uhwu. Alright. Ndoda kuchinzwa pfungwa dzenyu, mataura zvenyu kuti pamarights arimo muchechi. Kana takatarisa isusu ipapo pakuti kodzero dzemadzimai mati dzese dzirimo, ndabvunzwawo kuti imi munoona sei nyaya yekuti kazhinji kacho ikangotaurwa inotinetsei, nyaya yekuti mudzimai anokwanisa kutaura kuti nhasi ndiri kuda bonde kana kuti handidi, posvika pekunzi mudzimai anogona akambunyikidzwa bonde vanenge vakuiti chachibharo, and munhu anogona kupiwa HIV, anogona kupiwa STI mukubudikidzwa nekumbunyikidzwa ikoko. Uyezve marights ake anenge asisina kurespectwa. Ndoda kunzwa pfungwa dzenyu dzekuti munoiona sei nyaya yekunzi within marriage panokwanisika kunzi paitika marital rape, kunzi murume wangu akabvisa mari andibata chibharo. Totanga nemi maidamya. Inini hangu panogona kundinetsa kutsanangura nekuti handisati ndasangana napo, asi chandakaona kucommunication, kutaurirana mukati memba, inini ndikanzwa kuti nini baba vati vari kuda kana ndavaudza kuti inini ndiri kurwara, havasati vambondimbunyikidzwa, vanongotedzerawo zvandinenge ndataura. Saka kune ruzhinji ndongoti communication ndo yakanaka mukati memba, kutaurirana, kunzwawo zvinoda umwe. Yes. Inini ndakazvimirirawo nemba yangu, handisati ndasanganawo nazvo zvangu, asi ndinoona kuwirirana kunodiwa mukati memba huru. Kana musina kuwirirana ndinoona kunge ndopakuzombunyikidza paya. Saka pauwiri hwedu zvoda kuti tiwirirane. Kana ndati nhasi handisi kunzwa mushe nyama dzakaneta, mumwe wangu anofanira kundinzwisisa kuti ayo amai wakaita sei wakaneta. Then kana baba vakati wakaneta, ndinofanira kuzvinzwisisa kuti baba wakaita sei wakaneta. Zvinhu zvedu zvichiendeka zvakaita sei zvakadaro. Panozoitwa abuse paya inyaya yekuti vanhu tinenge tisingawirirani mukati memba, munhu ongosvika ongoti karanyanyu ipapo zvinhu zvoita zvisiri izvo. Ndo mashoko angu andinawo. Aiwa, tinotenda. Mai Aniva. Mai Zambo first tozoenda kuna Mai Aniva zora. Chinhu chekutanga, baba naamai, communication chinhu chakanaka. Kuti vanhu vaite bonde iri kuitika here communication, zvakazviri izika kungotaura kuti communication isusu kwedu kuvatumwa wekutenda hatisati tambosangana nedambudziko remudzimai anoti ndakaenda kambunyikidzwa. Isusu tiri kumadzimai tinodzidzisana kuti mai vane kodzero yekutanga baba, baba vane kodzero yekutanga mai. Saka isusu tiri kuvatumwa wekutenda handione tine patinozonzwa mudzimai achiti ndakambunyikidzwa, nekuti tiri semadzimai tinodzidzisana kuti hazvina kunzi baba ndivo vanotanga mai, mai vane kodzero yekutanga baba. Saka mai vakatanga baba zvinhu zvese zvinoita sei zvinoendeka. Baba vakatanga mai vanhu vachiwirirana, handione pane kumbunyikidzana pakati pevanhu tu, nekuti vanhu vaviri ava vanenge vawirirana. Aiwa, tinotenda. Inini panyaya iyi yebonde yevanhu vaviri, kazhinji kacho mumba mune rudo, bonde kumbunyikidzana kushoma. Mumba mukaita rudo chairwo, mudzimai nemurume havambunyikidzani. Baba vanotanga mai kuti vari kuda bonde, maiwo futi vane kodzero iyoyo yekuti vari kudawo bonde. Mai kana vachinge vati vakaneta kana kuti varwara, baba vanofanira kuzvitambira. Asiwo hatisi kuti mai vanogara vakaneta mazuva ese. Zvimwe chete nekuna baba.
kana vatiwo nyama dzangu dziri kurwadza, miviri yangu iri kurwadza, ndakaneta, mai vanofanirwa kuzvinzwisisa, asi hazvirevi futi kuti baba vanogara vakaneta mazuva ese. Mumba macho mukagara makadaro kuti baba vanoneta mazuva ose, mai vanoneta mazuva ese, ati mumba macho munopedzera maane bongozozo. Totarisa isusu nyaya yekuwana yatinoti access kuma health services, totarisa HIV testing, totarisa even cancer screening, breast cancer screening, cervical cancer screening. Muri kuzviwana here easily kana kuti pane ma-challenges amungati kana tiri kutsvaga zvimwe zvatinoda kuwana zvakanangana nezveutano tinotambudzika zvakati tingade kuti zvigadzirwe nenzira yakati ikati. Mungatisanangurira totanga nemi kuti from your own experience zvakamira sei? Nangu ndichiona kubva pakatanga covid care yekuzvipatara zvehurumende ndo yakunetsa. Saka nangu ndongoenda kuprivate clinic, mari yangu ndo inenge chingoshanda. Fini ndikada notariswa cancer yemuchibereko ndongoenda ndotariswa, then unenge wabhadhara mari yako, saka care yacho inenge yakawanda. Saka tingati nekuti havasi vese vanokwanisa kuenda kuzvipatara zviri private zviya, zvogadziriswa sei izvozvo nekuti yatova a call for help? Chokwadi, ifini chero kumaternity vamwe tikatozosvika kunosunungukira kuprivate kwaunonobhadhara mari yakawandisa, but dzimwe dzenguva unenge usina futi kwekuita sei kwekuripota. Zvinozongotendererawo pasocial media, zvinozosvika sei. Ndofunga vari kuzviziva nekuti vanhu vakawanda vatone challenge panyaya yekubatwa kwedu kumahospital. Toenda kwamuri mai Machazire, in terms of accessing my health services zvakamira sei, mune ma-challenges amasangana nawo here, and kana aripo munoda kuti zvigadziriswe sei? Ini hangu ndichitarisa zvangu kazhinji secancer, vanotariswa cancer wekuparira nyatwa kana kuparira hospital vanotomboisa ma-messages kuti vari kuda kutestwa cancer ngauye musi wakati for free kuzvipatara zviriko, asi havazogone kupedza dzimwe nguva vanhu vanenge varipo nekuti vanenge vanhu vakawanda. Asi hurumende inombozama kutibatsira nepasina muripo dzimwe dzenguva. Kana kumaternity kwakamboita nguva yekuti vanhu vaisununguka mahara, ipapo ndinoda kungotenda hangu hurumende inombotibatsira. Alright. Aiwa, kwenyu zvinenge zvichakanaka, vari kuwana rubatsiro rwese, ma-cervical cancer screening, and kuwana ma-messages ekunzi uyai muzovhenekwa. Saka tinongokurudzira zvakare vana amai kuti ma-message iwayo kana achinge auya handei tinotariswa pamazamu edu, breast cancer screening, pazvibereko zvedu, handei tinovhenekwa. Nekuti cancer vana chiremba vanogara vachitudza kuti ikakurumidza kuonekwa, aiwa tinobatsirika. Toenda kwamuri tinzwewo kuti imimi experience nyanga yakamira sei? Inini panyaya yekuongororwa, inini hangu pandinoenda hangu kuchipatara, ini hangu handisati ndawana dambudziko. Nokuti pese patinongoenda kuchipatara kana ukasvika une dambudziko raunenge uchida kubatsirwa, unosvika wotedzoki wobatsirwa. Kana pasina mushonga unonzi ende unotenga mushonga. Se pari kunzi cancer, musi wa22 vakatoti madzimai uyai muzotariswa zvibereko. Saka inini hangu handisati ndasangana nedambudziko rekuti ndikaenda kuchipatara ndinosvika ndobatsirwa nedambudziko randinenge ndaenda naro. Aiwa, zvakanaka. Mai Anifa. Inini sofa handina dambudziko muzvipatara randati ndasangana naro, ndinoatendwawo zvakanaka. Asi kune vamwe vatenge tizonzwa kuti pachipatara pakati paiti kuti ndiende ndinobatsirwa, vanhu vachona vanenge vasina care nevanhu, vanoita kunge vari kusemeswa nesu, kunge vasiri kuona vanhu. But vazhinji vacho vaitaura kunyanya ma-polyclinics. Saka techingokumbirawo kuti dai muma-polyclinics vachiwo vakuru vemo vamboedzawo kutaurawo nevashandi vari pasi pavo kuti pamwe vanhu vanouya vachida kubatseredzwa kana kurapwa vabatiwo zvakanaka. Nokuti munhu anoti ndinosarudza hangu kuti rege hangu ndinobhadhara mari kuprivate, nekuti ndikaenda kuma-clinics edu aya, ma-local clinics aya,
like ekanzura andinobatwi zvakanaka. Mumwe anotosarudza kuti kana kuenda kuskeo chaiko nemwana anosarudza kuti regai ndibvise $1 ndiskelese mwana nekuti zvatinezenge taakuitwa tiri kumapolyclinics zvinenge zvisingavafadzi. Saka imimi sekereke taakuda kuchisvika kumagumo kwechirongwa chedu. Ndoda kutarisa kuti kazhinji kacho semadzimai tinenge tine ruwadzano. Mataura kuti tinenge tinosangana tichiudzana kuti zvinofanirwa kuitwa so, zvinofanirwa kuita so. Panewo here zvinoitwa kuti varumewo vange vachidzidzawo. Nekuti kazhinji kacho unonzwa vanhu vakutaura kuti aiwa munongodzidzisa vana vasikana, modzidzisa vakadzi muri mega, but hapana ane chaari kuita kusaidi kwekuvarume. Ini kukereke kwenyu varume vanewo here pavanosangana vachiudzwawo kunyange nyaya dzeHIV dzatati tichitaura, nyaya dzezveutano idzodzi, nyaya dzekubata madzimai avo zvakanaka, zviriko here kukereke? Hongu zviriko, asi kuti varume vazhinji nguva vanenge vari kubasa. Saka pamwe pacho kazhinji tinozoshedzwa tiri tese secouple meeting, tozobatsirika tiri tese. Ini ndikataura problem yangu, ivo vachitaurawo yavo kuvakadzi, tine vanenge vachitibatsira pakati pedu. Ipapo ndingoda kutsigira macouples meeting tinomaita every year. Totoita couples meeting, sangana nababa nanamai tichitaura zvichemo zvedu, isusu anamai anababa vachitaurawo zvichemo zvavo, tonogadzirisa kana tichitadza tichikanganisa toita zvatinenge tichitadza. Vana baba vane zuva ravo rekusangana. Zuva ravo rekusangana rinenge riri Saturday iri weekend, nekuti pakati pemazuva vamwe vanenge vari kumabasa. Vana mai vanenge vasiri kumabasa here? Isu kuchechi kwedu kuna vana mai vanoenda kumabasa, vamwe vanosangana weekend. Vasingaenda kumabasa tunosangana Thursday. Riro zuva remadzimai. Saka ndizvo zvakangofananawo kunana madzibaba vedu kuti vakasunungukawo vamwe vanosangana China, vamwe vanosangana Saturday, but zuva ravo chero iweekend rekuti nge vachisangana vachikurukurawo. Saka mune mutsauko here wamunoti aiwa tiri kunyatsonoti kana mamboenda kuzuva uko kwavanossangana vakauya baba vanenge vashanduka mhani pane zvaazvo mutsauko unenge uripo. Nyangwe mumba nyangwe kutaura zvinotokuudzawo kuti patova nemutsauko. Zvafanana zvinenge zvasiyana nemunhu asina kurayirwa. Munhu akaenda kunorayirwa unoona kuti apa mumwe wangu achinja, ichi chanani, ichi charaiti. Nayanipa zvino vari kukosora apa kuda kunzwa pfungwa dzavo. Unokwanisa kutaura? Makachitswa. Aiwa, saka taakuti tichienda kwekuti tichipedzisa hedu chirongwa chedu, ndotanga nemi maita miyano. Shoko ramungade kusira mhuri yeZimbabwe, chikumbiro chamungati munacho kubva even kuhurumende. Takatarisa panyaya dzezvatanga tichitaura nezvadzo, nyaya dzemhirizhonga mudzimba, nyaya dzeHIV neAIDS, nyaya dzeCovid-19, nyaya dzezvimwe zvirwere even zvakaita sana kensa. Mungati shoko renyu nderekuti chii? Shoko rangu randinotaura kunyanya kumadzimai kuti utano ndehwedu. Takasununguka kuenda kuzvipatara kunotariswa makensa, kunotestwa even HIV nekuti haitesteke neminamato yedu. Tigotaura kuti pahurumende panyaya yemapolyclinics yatangotaura ndiyo chokwadi. Takuenda nevanowo kumaskeo kupi kumaprivate. Unototiza clinic iri padhuze newe nenyaya yecare iriko. Chiti mhirizhonga mudzimba tiite shoma. Takasununguka vana mai kunotaura kana mapunyikidzwa even kukereke kana kupi. Ngatiregei kurega kutaura nekuti mutungamiri wekereke. Ngatiregei kunyara kutaura nekuti tichitarisa kuti uyu ndiani, nekuti upenyu hunenge wakanganisika ndewako. Kana ari mwanasikana ukakurumbidzwa kutaura akaenda naye kuchipatara anowanikwa kudzivirirwawo kuti asaite futi pamiri. Saka kutaura kwakanaka. Ndinongokurudzira mudzimai wese anonzi mudzimai kana mwana musikana, chingokurudzira kuti ana mai ngatipfekei zvakanaka, nyangwe mumba nyangwe kumakereke. Ndo zvinozoita kuti varume vazotimbunyinyikidza nemapfekero atiri kuita. Nyaya ichiti akwana. Amen. Ini ndoda kutsigira pamadzimai.
nyaya zhinji inowanzoitika kuti mumba muite mhirishonga inyaya yekuti dzimwe dzenguva mai unenge usina chekuita. Saka munhukadzi ukawana chinhu chekuita, kana nyangwe riri basa remaoko chairo, nyangwe kuri kutengesa, nyangwe kutsvaga zvekuita, mumba mhirishonga inoita shoma. Kozi chinokonzeresa mhirishonga mumba ndechekuti uchakumbira mumwe wako nyangwe iri mari achakuti haana, ndo pachakonzeresa mhirishonga mumba. Saka ndinongotsigira madzimai kuti mukadzi wanhasi ngaashandise maoko, ngaagonewo kutsvaga zvekuita muupenyu. Inini ndinoda kungokurudzirawo madzimai ari kunze uko kuti tisati taita zvimwe zvese ngatiisei Mwari kumberi. Mwari ndo vanotitungamirira pazvose. Kana tichinge tambunyikidzwa ngatikasike tazivisa vakatisunungukira vanozoita kuti nyaya dzedu dzizofamba zvakanaka. Ndichida kuwedzera pataurwa namai Zambu kunzi mukadzi ngaashingairire. Hazvina basa ndine $, ndine $10. Tora mari iyoyo utange business, kunyangwe nemadomasi chaiwo. Akatanga business, vamwe vakatanga netunhu tudiki diki asi vakazopedzisira vane mabusiness mahombe. Nenzira iyoyo zveshuwa tinogona kuita kuti mhirishonga mudzimba iite nani, especially these days. Zvinhu mudzimba umu hazvina kunyanyomira zvakanaka. Pamwe pacho baba vanenge vakatoremerwa, mari yavo isingakwani iri shoma. Saka zvichida kuti tingobatsiridzanawo mumba medu muine rudo tichifara. Well, thank you very much. Powerful words coming from our 4 resource persons coming from the Apostolic Church. Key take-home messages from them: your health is your responsibility, and we're also encouraged to visit health centers to be tested. And when we're talking about being tested, it's for all health ailments, all health checks. Let's make sure we make use of our health centers, and appeal also to our government to address challenges that are being faced with and at polyclinics. And the issue of violence as well, we're being encouraged to address it and make sure within the home it is peaceful. And women, we have been encouraged to always look good through taking care of ourselves, dressing well. She is saying, well, once we do that, we will feel good, and even our husbands will look at us and be admiring us, and it becomes a peaceful home. Also being encouraged as women to be innovative, resourceful, starting small businesses. It doesn't matter how small it is. Once you do that, at least you will also be contributing within the home, and it becomes peaceful, because we do know kana musina mari ipapo ndo panotanga kakutukana. And also as women, let's put God first. It has been a pleasure. We are still in Women's Month, and we are celebrating women wherever we are. Be you a man, young boy, or even a woman, let's celebrate that woman who is next to you. We will close with another song from our 4 resource persons. Mungatipo kambo kedu kekupedzisira tichivhara chirongwa. Mufudzi tichengete, mufudzi Jesu, mufudzi tichengete, mufudzi wangu, mufudzi tichengete, mufudzi wangu, mufudzi tichengete, mufudzi wangu. Jehova naibaba muripi Jesu